Right. Makadini timu manyama murisei. Ndinoramba ndichikupai nhoroondo dzevaimbi wedu, ma living legends nema departed legends edu akaita kuti musambo usimukire wesungura nemimwe misambo yakapera kusiyana siyana. Ndichikupai nhoroondo dzavo kuti vakabva kupi, vakananga kupi, zviri kufamba sei, zvakaitika, wanano dzavo, maridziro avo akaita mabhanju kubva pane one place to another kusvikira pawakashaya. Ndichanga ndichikupai nhoroondo idzi nguva nenguva. Nhoroondo idzi munogona kungodziwana pano chete pachannel yenyu inoi. Nokudaro ini ndinoti keep subscribing. Ndinotombokupai katurudwe mbijana pane nhoroondo imwe ndoda kugadzira kuda kuzokupai. Mukanyatsa kuita subscribe pamwe chete kana kuisa likes kana kuenda ku comment section uko kwamunosvika muchitaura kuti tikumbira nhoroondo yakati, nhoroondo dzenyu dzamunoda ma favorites, nhoroondo dzenyu dzamuri kudai mimi ndokupai. Munodzinyora ku comment section kuti ndizive, nekuti ndinazo jawi. Kana ndichiti jawika ndiri kutaura kuti ndine jawi dzasandaisa panapa, ndikutaura kuti mudzonzo wadzo kudai so ndirambokupai wembi jana kuti mumbonzwe kuti zvinhu zvakamboitika pane nhoroondo yamasha munhu mumwe yandisati ndambokupai panapa, isati yamboiswa, ndisandaisa sofa. Ndoda kuti mumboisa comment bijana ipapa pasi. Ndoda mbokupai nzwisa bijana kuti chimbonzwai munzwe. Mpereko yakaramba temasha munhu mumwe kana the four brothers. Munonzwa kazviendeka mukurarama ngwangu. Vanofamba nenzira dzakasiyana-siyana, zvichingofamba zvakadaro zvichienda, vanhu vachirarama achikweta. Vaidzai pane imwewo zvakareka nyaya imwe yakafadza vanhu, yakakakidza vanhu, chaizvo yakaitwa namasha munhu mumwe, yekutora mudzimai womuridzi. Ainzi mudzimai womuridzi woenda naye kuswimming pool, unotorwa vhidhiyo. Iye muridzi wacho asingazvizive, inoita here? Komana akaenda naye kunotorwa naye vhidhiyo. Mudzimai wanga ari mudzimai waPeter Majoni. Peter Majoni ndicho mudzimai wanga ari muimbi zvakare mukuru, asi zvinhu zvakati siya hake kwakuchitora mudzimai wake kwakuendwa naye ikoko, asikana kwakunotorwa vhidhiyo. Zvakavarwadza koma wangu paMajoni, vakaita inge vachauraya munhu. Right, zvisina yazvo imbonzwai amai nhau iyi ndakaudzwa naamai inini, munin'ina wemudzimai waPeter Majoni. Bamukuru vakanga vamboroora mumwe mudzimai ainzi Beauty, vakatogara naye kwenguva makore vachigara kuota fozasa havana kuita mwana naye, asi vakazorambana zvavo. Asi ndiye mudzimai wandinoziva vakanga vachigara naye. Sei vakarambana naBeauty? Beauty uyu akanga aita musikanzwa, akashamwaridzana neimwe musician wakashamwaridzana naye. Saka zvaakashamwaridzana naye akabva abuda paTV, achibuda ari pavhidhiyo paTV ari muswimming pool achitamba nemwe, handizive, ndikataura nezita pamwe family yacho inogona kuzotsamwa nazvo, asi vhidhiyo yaitobuda paTV. Saka ndokunetsana kwakaita bamukuru nemudzimai. Right, aiwa ndakoti ndikoti turudwe mbijana cheteka inyemunyemu, handiti kumbokunyemudza mbijana kuti zvimwe zvezvinhu zvatogona kutokuitira izvozvi zvekuti handisati ndambokanda nhoroondo iyo isofa. Ndiri kumboishanda mbijana ndonekuikanda ipapa, ndiri kuma-archives zvangu uko. The very best of Rabson Omali and Gambari Manzi pa National FM Radio ndio shangu rakaya kutonga pane venyuro dzese. Ndichingoti aiwaka keep subscribing apo kuitira kuti zvinhu zvedu zvifambeka. Mukangobaya kabhero kaya kachete ndobva ndaita manyawi ndikukandirai dziri gozha kudai so. Aiwa ndine imwe futi ya Mbuya Madhuwe, ndine imwe futi ya Trevor Madamombe. Dzinonga dzine mabhegi ega anonzi mabhegi emasasi, because imomo munonga muchishutwa mafirimu ekureva sekuru. Right, ndichiti rambai muchititsigira apa. I thank you guys for the support. Thank you guys.